Tinokwasai vadiwa vateereri mukati mechirongwa chino chatinodaidza nezita rokuti Sola Scriptura, zvichireva kuti the Bible and the Bible alone. Ndini wenyu Tagurwa Jinja muvhangeri. Viewers watching us across the world, we welcome you again to our program Sola Scriptura. We do encourage you to hit the like button and subscribe to our channel, as well as share with others our programs. Today, as usual, we are joined by our evangelist Jinja, to speak more about Sola Scriptura. Today I want to dwell on the meaning and the importance of Sola Scriptura. How best can we apply it within our lives, and how best can we actually use Sola Scriptura to help us enrich our lives as we reach the goal of all entering heaven. Before we start our program, I'll ask our evangelist to start us with a prayer. It's a word of prayer. Evangelist, let's pray. Our Heavenly Father, we come before your throne during this afternoon. You are a Father who can hear everyone's prayer. Help us to understand. Help us to teach others as your Holy Spirit instructs us. We are happy because you have allowed us to talk more about your word. In Jesus Christ, I pray, Amen. Amen. Tinotenga. Mukati mechirongwa chedu chanhasi kuchitangisa, ndichada muvhangeri azviintroduce kuvane vateereri. Greetings of peace to you, our viewers. I am Tagurwa Jinja, the evangelist, with you today. Alright, tinotenga. Semuonero wamaita page yedu yakanyorwa kuti Sola Scriptura. Saka taona zvakakosha kuti tive tinotsanangurira vateereri, tinozivisa kuti iyo Sola Scriptura chinombori chii. Kana mchinge maona the word Sola Scriptura, tikumbureve chii pfungwa dzipi dzatinoda kubudisa. Vhangeri Sola Scriptura chinombori chii. The word Sola Scriptura, it means the Bible and the Bible alone. In addition, I can say Sola Scriptura, it is whereby we take the Bible as the final authoritative book above all books in the religion of Christianity. It is whereby we take the Bible as the final book in everything that we want to know about God. Taona panapa matsanangura kuti Sola Scriptura chii, mataura kuti iBhayibheri tinoona kuti kuchintroducera shoko kuti ndo rinofana ririyo guideline redu kana tichinge tiri mukati merwindo rwedu rwechikristu. Patoona kuti panozouyawo mibvunzo mizhinji kuti matitaura nezveBhayibheri, how best can we understand the Bible isu sevanhu, because mutaura panapa kuti zvinyorwa, tinoona kuti zvinyorwa zvese, ungava kana kuchikoro chaiko, zvinyorwa toona kuti taiva nevadzidzisi vekutibatsira kuti kunzwa kuti zvinyorwa izvi tingazvinzwisisa sei. Saka iro reBhayibheri ramutaura kuti ngatitore Bible ano tingarinzwisisa sei. How best can we understand this Bible? Even at school, you cannot understand a book on your own. Yes, you might read and understand, but you need someone to give clarity on what you have studied. Similarly to the Bible itself, what is very important for you and me to know it. You cannot know the Bible by head without reading it. Because itself, the Bible, according to Revelation chapter 1 verse 3, it says, blessed are those who read the words of this book and of this prophecy, and also those who hear and put into practice. So it's a combination. You first read the Bible. After reading the Bible, you do what the Bible says to you. And also remember that the Bible itself, for us to know more about it. Yes, we might have physical teachers who are human beings, but then we have got a spiritual teacher
who can make someone to understand the Bible without anyone interpreting for him. According to John chapter 14 verse 26, it says, when the Holy Spirit comes, he will guide you and teach you in all truth. So the very first thing that we should have in mind for us to understand the Bible, it is to open it and read about it. And then the Holy Spirit will help us to understand what we have read. Tinotenda ngati mchidimo kusama kutaura kuziya mbuya kuudzwa ndotingazivi bhaibheri tisina kuliverenga saka it's a challenge kwatiri tese kuti for us to know this sola scriptura we have to read it. Saka ndona kuti ipapo zvakare ndicharamba ndichidzoka panyaya yedu yebhaibheri. Ndinoona kuti chinyorwa chiri kupinda mukati medu sevanhu, tagara tine kutenda kwedu, tagara tine a way of life yedu. Saka how best can we incorporate this Bible? Ndizama kurera panyaya yekuti isusu as Africans we have a culture yedu yakatosiyana nema-Europeans kana nema-Chinese kana nema-Asians zvakatosiyana. So how best can we intertwine the Bible to our culture? Rinopekana sei koche yaro Bible riri pati muma-different cultures. Tichiona kuti Bible richinyorwa raita senge rainoaddressa a certain set of people. Saka tingariita incorporate sei within our way of living. My own perspective is that when we are talking about the Bible, we are talking of the Holy Word of God. We are talking of God himself. So God is a God of all cultures. He is a God who does not discriminate people. He does not segregate people. Therefore, the Bible does not remove people from their cultures. But the Bible, in fact, it perfects our cultures. Why? Because if we remove our culture, if you remove my culture, you have removed my identity. So, in other words, I'm saying God understands me in my own capacity as an African. Why? Because if I follow suit what God wants me to do, He does not remove the good ethical behavior or traditions that I follow. For example, in my own culture, I'm a Shona speaking person. When I come across someone who is older than me, if I am wearing a hat, in my culture, it is a requirement that I should remove my hat, I should kneel down, and then I should give hands in asking the elderly who is before me. It is not contradicting with the Bible, because I am giving respect, I am giving reverence to anyone who is older than me. Therefore, God understands us in our own cultures. He do understand. The only thing that I can illustrate more is that if culture is now fighting against, or if it is against what is written in the Bible, it becomes a drawback. And that culture, you see that God specifies what we should do. For example, in our own culture, we take a bull or a cattle. Inenge yakatovata mundove, sasekuru, vanochengeta musha. You see? But in the word of God, God is saying, do not have other gods before me. So according to our tradition, it's heretic to hear that. But to those who are born, who affiliate themselves to the word of God, it's simple, it's easy to give your own hermeneutics and exegesis, to say, I'm here in Rimumba, but chiri kundichengeta chiri kubata mundove mudanga chiri kutonaiwa nemvura ini ndiri protected. Chiri kundichengeta sei icho chiri kunaiwa chiri kudii chiri kudzoko ini I'm inside. So you find out that there is what we call believing. If you believe in the word of God, you remove certain elements of bad cultures that surround us. Okay. So in other ways, we as people, we should reflect on our cultures and then take the Bible as it is. Toona zvinopindirana papi ndipapi patingafambidzana nazvo nenzira dzaMwari. Ndingapoza mumwe mubvunzo ndichiti toona kuti mukati mekurarama kwedu tikada kutarisa Bhaibheri seshoko raMwari, tine the gospel yachona iri interpreted nevanhu nenzira dzakasiyana siyana. You can find the gospel according to Ningi, the gospel according to Ningi, a certain individual.
because vanhu tinointerpreta zvakasiyana. How best can I as an individual interpret the Bible? Ndichinyatsoona kuti aiwo apapa handisi kuinterpreta Bible to best suit inini, because we have to see kuti mukati menyika yatorarama vanhu tinobva tati nokuti kuchechi kwedu kunonzi kana kuti bhaibheri redu rinonzi, saka tinoona kuti tiri kutora bhaibheri kuti risute zvatinoda isusu. Saka in others terms ndozoona kuti but is this the correct way sokuti bhaibheri ndochaizvo chaizvo nezvatinotaura nesu. Saka how can I as an individual, inini semunhu wonje ndichinge ndabata bhaibheri shoko raMwari, how best can I interpret it? And is there any hope anyhow yekundibatsira kuti ndikwanise kuinterpreta bhaibheri sedarii? Okay. The Bible itself is arranged in a very excellent way. May I start off saying that? Because you will find out that the Bible has got what we call historical books. The Bible has got what we call poetic books. The Bible has got what we call prophetic books. So all these books that I have said to you, they coil everyone's life. And as you have correctly narrated your question to me, you find out that the Bible does not do with denominations or with the churches. The Bible is to do with a person. Because we are not saved as a collective group of believers who are acting against what the Word of God is saying. In other words, we are not saved by denominational labels. To say I'm SDA, you are FM, he is Ayodja, he is Catholic. We are not saved by our denominational labels. That's why the Bible is specific in saying, to those who received him, to those who received him, they were given a name to be said the sons of God. So when we are talking about how we should behave, there is no church without its own tradition. We ought to be very careful there. Each church has got its own tradition. And that tradition, if it is against the sola scriptura, the word of God, it is wrong. Because it is putting people in wrong positions. That's why you see Jesus on Mark chapter 7. There was a controversy between himself, Jesus, as a Jew, against his own Jewish people. They were taking the traditions of men above the sola scriptura, above the word of God. They were giving much respect to their own traditions and giving lesser respect to the word of God. It becomes a hindrance. So in every denomination, you find out that vanoti kuchechi kwenu tinoti, isusu kuchechi kwenu tinoti. Okay, kuchechi kwenu munoti, but what does God say? That is the problem. And this problem has triggered many issues pertaining to the Bible. It seems as though the Bible is bad, or it seems as though the Bible does not orient good ethical teaching. Yet it is not the Bible, but it is us who want our own traditions to be above the Bible. Because kana iwe uchida kuchechi une zvaunofunga, vanotungamira chechi dzacho vane zvavanofunga, and then mukaona makutungamidza munhu akatanga chechi kudarika Mwari, it becomes a problem. Because here we are not to blame denominations. We are not there to judge people, but we are there to compare what we do with the word of God. If we are in the good ethical line with it, because it's very dangerous kuti kuchechi kwenyu munoti sezvandakaita ndoti inini kwedu kuchechi tinoti alright ndekwenyu kuchechi kwevava vanoti, but then kana tikakombera zvavanoti with the Bible ndizvo here zvinofanana here. Kana zvichifanana it's okay, kana zvisingafanani therefore there is a problem. Because it seems as if chero tingatora vafundisi kubva kumakereke akasiyana siyana tikavaisira bhaibheri rimwe chete pamberi pavo, hapanoiti hochekoche mukutaura kwavo. Toona kuti kazhinji vamwe vanenge vane muono wakasiyana nevanhu. What is your take on that? Kazhinji chingava chii chingakonzeresa ichocho kuti miono yevanhu iri kunoita sei inosiyana, asi bhaibheri shoko redu nderimwe chete. Kana kuri kunzi tingapoza chero any question nhasi kuvateereri kana kuvanhu about any thoughts dzinobuda mubhaibheri, toona kuti pane kuita kanenge pakunopokana kuti pakunointerpreta shoko raMwari. What is your take on that?
Okay, it's a very interesting question that you have imposed to me. You have reminded me of a certain scholar who said, on earth, Christianity is the most confused religion. But to my own perspective, Christianity is not one of the most confused religion. But it is people, it is us who is confused. Because if I follow suit what God wants me to do, I will interact with everybody who is so-called a Christian. To me, when someone is a Christian, that is my best friend. But why am I saying so? As you have rightly said, if we bring different leaders of different churches together and bring the Bible amongst them, at the end of the day, the truth is that they will not agree. If you can just go around the philosophy of why they do not agree, it is not the theological principles, but it is the homemade theology principles that are the traditions of men. Kuchechi kwedu tinoti, we don't agree because kwedu tinodai, so we don't agree. But if we remove the names of the churches and remain with the word of God, we will never agree. We will never disagree, sorry to say. Because the Bible says, do not lie. You are a different pastor of another denomination, I'm a different pastor of another denomination. We come together and we say, the Bible is saying, we must not lie. Can we have a difference on that? But if we coil our own homemade theology, our own systems on top of the Bible, we will never agree. So, to speak the truth, to me, Christianity is not a confused religion. Because if Christianity was a confused religion, without something to guide it, it was not going to exist. But because we have got the Bible that guides us as Christians, the Bible is not confused. Because if we say Christianity is a confused religion, we are saying the Bible itself is confused. But then the word of God is not confused. If you read Isaiah chapter 34, verse 16, it says, mukaverenga pamagwaro awa hapana chimwe nechimwe chisingapupurirani chimwe. So the Bible in itself is complete, the Old Testament and the New Testament. Because this testament, they just give one testimony of what we as human beings should affiliate to. So the Bible on its own agrees. We don't have a God who starts in the book of Matthew. We don't have that type of a God. We have got a God who starts in the book of Genesis. And that God ends in the book of Revelation. Therefore, all these 66 books, they talk of one person who is divine, who is God. So the Bible on its own, this is my own perspective and analysis. I think it is very good and straightforward. But it comes to us who wants to label ourselves. We think that by being an Adventist, by being a Catholic, by being an AFM, you are peculiar than another. Yet that is not that is not correct. That is not correct. We are not saved by denominational labels, but we are saved by doing the will of God. Alright. Tinotenda kumufundisi papa. Ndino uyu ndiri kufamba ndaona Bhaibheri apa. Ndinofana kuva nechidokwa chekuritora kuti ndiriravi. Chii charinoita kwandiri? Basa raro kwandiri nderei? Ndikuona panapa muri kuintroduce sola scriptura. Tichawa the Bible, the Bible alone. What must motivate me as an individual? Inini personally ndiri kubva kwandiri kubva ndosangana neBhaibheri ndirapa. Chii chandinotarisira kuwana kwariri? And chii chinofanira kuti motivate ndiri nhonge ndive ndiwana nguva naro ndichiriverenga. Chii? That's very interesting. The Bible is a different book. It is not a book that you can compare with other books. Why? Because the Bible itself has got what we call spiritual teaching. It has got what we call social system teaching. It has got stewardship teaching. It has got leadership teaching. Every subject that you think of on planet Earth, it is coiled in the Bible. Therefore, the Bible, one thing that the Bible will make to you, it will convert your life to another life. Unobva muno upenyu uchipinda
munomwe upenyu rinokuchinja. The Bible, it changes you. For example, I as an evangelist, I'm not holy because in me there is no holiness. I'm a human being who can sin like what you do. But then the moment I started to read the Bible, I was not what I am today. Ndanditorimo munhu ari different. But pandakatanga kuverenga shoko raMwari, it completely changed me. It completely changed me. And if you read the Bible itself, according to Hebrews chapter 4 verse 12, inoti shoko rashe munondo unopinza kwese nekwese, unotonga ndangariro dzomunhu. It judges the thoughts of a human being. Rinopinda panoparadzana mongo nemapfupa. Meaning to say, if you read the Bible, it will penetrate inside the inner being to transform that inner being for you to be a changed person. Yes. Tinotenda nekutaura kwakanaka kwakadai. Taona kuti takabva maaspects akawanda tikataura zvizhinji. Ndoona kuti vateereri vedu kana pano ane mibvunzo ngavanzi vakasununguka kupinda mucomment section yedu kubvunza. Uyezve ndoona kuti hatingagoni kuita justice yakakwana kuti tive tinogara pano tikataura nezvebhaibheri tikaripedza. Saka ndipe mukana uno nditaurira vateereri vedu kuti manext sections edu tichada kuzama kutarise the history of the Bible. Notoona kuti vhangeri tikadaurasa bhaibheri toona kuti akasiyana-siyana, haazi ese akanyorwa nemabhuku 66. Toona pane the Catholic Bible rine mabhuku akati wande kudarika rimwe. Toona pane the Ethiopian Bible rakasiyana nema. Saka tinzoti zvakabva kupi zvese. Uyezve zvine impact ipi kwandiri ini semutendwa nhasi kuti ndiziva about the sola scriptura. Uyezve iyi sola scriptura iyi pane madangers ari associated nayo kana ndangotora the Bible alone, because tiri kuona futi there is this other issue kuti tine macommentaries akasiyana-siyana eBible, akawandisa macommentaries eBible. Tikachasa chete even machurches akasiyana-siyana tinopinda toona kuti almost ese machechi unowana vane mabhuku emunyori avanenge vachifarira. Kana kuti unogona kusvika kuchechi akanoona kuti pane munyori mhingi avanoti aifemerwa naJehovha achikomenta kana achinyora zvakawanda-wanda nezvazvisada kuti tigobata aspect yeuvhangeri tivhunzane titi saka Mwari ane kumwe kutaura kwakaita nesu mukati mezuva ranhasi. Uyezve chenjedzo iripo ndeipi yekuziva kuti isusu sevanhu tizive kuti azvokwadi apa ndiMwari anga achitaura apa asi Mwari anga achitaura. Tingamaziva sei? Tingapai mukana uno muvhangeri kana mune 1 or 2 mashoko amungada kutaurira vateereri tichivharisa ipapo tichiwane mukana wekubata matopics akaita seiwa nemamwe akasiyana-siyana tichabvunzwa nevateereri vedu pacomment section kuti ndiapi tigowana futi nguva yekuti mabate tidzidze nezvavo. Handizii kana mune mashoko 1 or 2 amungada kusiyira vateereri in regard to sola scriptura. Chandingada kusiyira vateereri in regard to sola scriptura is that the canon of the Bible is not all that simple as people think in my own physical research. But however, the Bible remains the Bible. It remains as it is. Why? Because Satan has counterfeited in everything that is perfect. Hapana pasina kusvitsa ruoko rwake rwakaipa. Saka muchaona kuti there are Bibles that we have got questions about. That's why muchaona kuti whenever someone is preaching, anogona kukurifera kuti let's go to the original language. Let us go to the original King James version. Yeah, exactly. Why is it so? Teacher, as you have correctly narrated, on our next segment, we are going to help each other. Kuti nemakaye zvakadaro. But ini chinongondifadza zvangu mumaBible oseiwawo. Uchaona kuti there is good ethical living that if we can adhere to, because the whole Bible is coiled on the Torah, the Pentateuch, the first 5 books of Moses: Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy. These are the very first 5 books. If you are a scholar or if you are a Bible student, if you go pray, start to read the Bible, you will find out
from Deuteronomy to Revelations, all the authors were writing, referring to the first 5 books of Moses. Therefore, the Bible itself, it needs a greater commitment. Haungapasi kuchikoro usina kuverenga syllabus. Hatigoni kuinda kudenga tisina kuverenga syllabus yekudenga. Syllabus yekudenga iBhayibheri. That's why you find kuti zvimwe zvinhu zvingori zviri plain than isu tinoitirana navo. For example, we have got the 10 commandments. 10 only 10 commandments. If we go and study about them, there is a great controversy. But apart from that controversy, if you just take the 10 commandments, those not one Jesu, those not one Ezekiel, those not one Malachi, it is the Sinai covenant. Because that is where God's canvas is laid before humanity. Tinotenda nyimbo yakanaka tachinayo tinotenda upamuro ateri nekuzipa nguva yekuteerera shoko ratachinaro pakati pedu mukati muzvaranhasi tichirangaridzana zvakare musakangana kulaika vhidhiyo yedu nekusubscribe papeji yedu mushirewo zvakare kune vamwe vakasiyana siyana tinotenda